The Kozwa Intelligence Unit yoya ichiti iri kuda kuexposa zvinhu zvese zvaitiwa aiwa zviri hidden from the period yamaiona kubva kuna March 31 ma23 ma-April shutdown nema-issues impeachment. Panguva ine Kozwa Intel Unit iri kuonekwa kunzi aiwa these are children of Zimbabwe war veterans vari kuya vachiti isusu hatina kana any side, we do not support any faction kana any political party, which are just here to expose zvinhu zvinochiitika munyika. Sara muna mashoko amunonyorwa panapa nevakomana veIntel Unit yeKozwa. Ndobva subscribe like to the bell icon. Tipinda muKozwa anodanyora chiti Y31 March protests, 23 April stay away, and 6 May impeachment failed. Stay tuned as Kozwa will unpack the truth and the details behind the scenes that were hidden from the public eyes starting today at 8:30 in the evening. Kozwa Intel Unit CIO, Kozwa for the people by the people. Tomashoko akaita panapa nokomune Kozwa chiti aiwa tikuya starting today na 8:30 we want to expose izvo zvaitiwa aiwa zvichivanzwa macitizens asingazivi everything we are going to expose. Mashoko atikuona Kozwa Intel Unit iri kuya panguva ino ichimetawo sageza wamuri kuona panguva ino vari kuonekwa kunzi Geza ari kuzama nepanogona napo kunyange zvake ari kuti hiding kuexposa the regime nezvese zvairi kuita angava ma-issues of corruption zvigananda nema-movements maplots nemaplans avari kuita kuamenda the constitution kuti alawe aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe kuti aextend his rule aiwa until 2030. Mashoko ari kuonekwa kunzi Kozwa Intel Unit aiwa inoonekwa ichiexposa chokwadi sezviri kuitiwa pamwechete naBombshell Geza. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. But we cannot each and everyone in Zimbabwe. Right now, people they are worried about their own country. When I comment section, make mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.